tinofara kubatira tenzi, tinovuma kumubatira. Basa iro tenzi anotipa, tinoitane kutendeka. Tomubatira, toyenda mberi, tine rufaro. Tomubatira, pano mumunda wake. Tinofara kuparadza soko rerudo kune vanhu pasi. Jesu ari kupenya kwa Baba, anotipa zvikomborero. Tomubatira, toyenda mberi, tine rufaro. Tomubatira, pano mumunda wake. Nekufawa totera tenzi, tinofamba nekuperera. Topangidza vamwe kuna tenzi, nevanyangadzi kugwayana. Tomubatira, toyenda mberi, tine rufaro. Tomubatira, pano mumunda wake. Tomubatira, toyenda mberi, tine rufaro. Tomubatira, pano mumunda wake. Se passe koti vanhu vese ngaritene uya unoda uya unoda tumasoko pakomodebelikana babadekana. Ewa alikudaeza, uya unoda, uya unoda, nasi uya pia pamusimu wazarurirwa. Jesu ndiye nzira yedireko, uya unoda. Tumasoko pakomodebelikana, o Baba badekana, valikudayiza, uya unoda, uya unoda, nawe wirayide, uya unoda, tewirangeizwi. Uya unoda, openyo narinde. Uya unoda, uya unoda, uya unoda. Tumasoko pakomodebelikana, Baba badekana, valikudayiza, uya unoda, Togamchira Mose muzwara nas
pashumiro yanhasi tichimba kuti tiri kukwanai muri vapenyu kunyika dzose, kumatunhu ose, kuvhangeri rinoparidzirwa marudzi ose. Soro yenyaya wemharidzo yanhasi uri kutiwo unorava sei? Unorava sei? How readest thou? Uvala njani? Ndo musoro wenyaya wemharidzo yanhasi. Vhesi redu rokutanga richawanikwa mubhuku yaLuke chapter 10 verse number 25. Luke chapter 10 verse number 25. Unorava sei part 1. Zvino mumwe mududziri womurayiro wakasimuka akamuidza achiti, mudzidzisi, ndingaiteiko kuti ndigare upenyu husingaperi? Question. Answer. Akati, unorava sei? Verse number 26. Shoko ukaverenga zvakanaka. Mchinda uyu waiuya kuzobvunza mubvunzo Jesu wanga ari mududziri womurayiro. He was no ordinary man. Anga ari munhu anga achikwenenzvera pamusoro peJudaic law kana kuti murayiro wamaJudha. Kureva kuti paigona kuuya vanhu vanokungana vachiunganira muchinda uyu achitsanangura murayiro. So he was an expert, so says the English version. Anga ari mukuru pamusoro pokutsanangura murayiro. Saka Bhaibheri rinoreva pachena kuti wakauya achihomuidza munhu. Munogona kuti pastor, munoziva sei kuti waimuidza? Bhaibheri parakanyorwa kwai vanhu vaMwari vainyora vachisundwa nemweya mutsvene. Kureva kuti mweya mutsvene iye waivapo paidzwa Jesu ndiye wakaona zviri mumwoyo momuchinda uyu. Mududziri uyu uri kuuya achiidza Jesu. Unfortunately, aisaziva kuti iye anga ari mududziri womutemo. Uyu waaidza anga ari musiki nemunyori womutemo. Saka zvinofanana nokuti ini ndikatenga Mercedes Benz, ndodzidza kugadzira Mercedes Benz, ndobva ndoenda kuMercedes Benz kuGermany ndichinovaidza pamusoro peperformance yemota. It would be laughable actually. Zvinonyadzisa kuti ndiende kobvunza kana kuti kunoidza Mercedes Benz Germany pamusoro pavakagadzira Mercedes Benz. Saka kuidza kwaita muridzi womutemo, it became nothing because wakaidza muridzi womutemo. Now Bible riri kuti iro wakapindura chinzi unorava sei? That is to say, yes, you are an expert in the law. Asi, even if uri mududziri womutemo, pane kamuverengero kanoitwa shoko raMwari. Chiwai vatereri, nguva ino yatiri, ndoda kuti muhwisise kuti mukurarama kwedu kana kuti mukunamata kwedu tinogona kuita Bhaibheri mumba proper, Genesis to Revelation. Tinogona kuvara rakaperera tichiriverenga mazuva namazuva. Asi dambudziko riripo riri pakuverenga shoko raMwari kana kuti Bhaibheri shoko raMwari. Da kupai muenzaniso wanoda kuti muverenge tsamba yaActs chapter 8 verse 29 to 35. Acts chapter 8 verse 29 to 35. Pane nyaya iri kutaurwa pamusoro pomuranda weKandace. Rangarirai musoro wenyaya unoti unorava sei. Acts chapter 8 verse number 29 to 35. There is a story iri kutaurwa pamusoro pomuchinda waibva kuonamata, waibva kumusangano mukuru wechechi achienda kunyika yavo kwanzi wanga ari muEthiopia. Now aibva kuonamata mumwe ari chief financial officer waQueen of Ethiopia. Kureva kuti zvinogonekwa kuti vanhu vakuru
vanamate Mwari. Kune vanhu vanofunga kuti kunamata ndokwepofu. Uyu muchinda Ethiopian eunuch, he was not powerful. Wanga asiri munhu mudiki. Anga atori munhu waiadvisa mafinancial activities epresidium. Kureva kuti wanga atori munhu wairemekedzwa kuti kana asvika kuEthiopia vainepo vaigona kumusaluta semunhu anoremekedza. Ndoda kutaura navakuru munzvimbo dzose globally. Zvinokosha kana kuti it's actually a requirement, a divine requirement, kuti vakuru vanamate Mwari. A head of state can worship God. It's proper. Zvakakosha. A minister of finance can worship God. Yes, even a general, mkuru wehondo, unogona kunamata Mwari. Hakuzi kwepofu kunamata. It's serious business. Ndinogona kukokai kunoverenga pamusoro poupenyu wa Cornelius. Acts chapter 10. Why Cornelius was a centurion of a special force against the Italian band. Achiremekedza Bhaibheri ndoverenga kwayo waiti akatuma munhu kuti chienda oenda dzoka odzoka. Those were the powers vested pana centurion. Asi Bhaibheri shoko raMwari kwaipita asvika Cornelius wakapfugama akabvunza kuti tiite sei? Nyembe dzakazara pamapendekete pose pose, stars and crowns and badges and everything. Camouflage yakazara yakanuna nenyembe. Asi wakabvunza kuti tinganamata sei? Tingataura pamusoro paNicodemus, mukuru wanga achidzidzisa pamusoro pomurayiro wechiJudha, chechi yaipinda. Asi paakasvikirwa neshoko wakazvidukupisa akada kuziva kuti kunganamatwa sei. This is a call, a clarion call to men of influence. Kuti kunonamatwa Mwari. It's actually good and proper and has good results. Kuti vanhu vakakosha vanamate Mwari. Yes, ndingataura pamusoro paGamaliel. Yes, Gamaliel unotaurwa kuti wanga ari munhu waigara Sanhedrin yakakosha. Ndinofunga kuti wanga ari professor kana kuti doctor. Waiti kana achitaura dare rose raigara pasi kuteerera kuti Gamaliel wati kudii. Kureva kuti nemaprofessors kumauniversities namainstitutions vanokokwa kuzoverenga Bhaibheri shoko raMwari. Yes, I can mention vakaita sana Dionysius and Damaris, the two Greek philosophers. Yes, vanga vari vanhu, the Areopagites, vanga varipo pa university yakairi pachikomo cheAthens, one of the greatest place paisangana vanazvina dzidzo vose vachikurukura pamusoro pesoko raMwari. Amongst them, prominent was Dionysius, anga aripo achitarisa pamusoro pezvidzidzo zvekuGreek. But Paul paakasvika pagomo reAthens, vamwe vakati he's a babbler. But Dionysius naDamaris ari professor muGreek wakachepa akakwana mushoko raMwari. Yes, tingataura pamusoro pana John Huss, William Tyndale, tingataura pamusoro pana Girolamo Savonarola, Jerome, tingataura pamusoro pana Martin Luther paakamira paCouncil of Constance. Yes, April 7, 1529, akamira Dr. Luther vachimirira shoko raMwari. Totidii pana Ziska, the one-eyed general, mkuru weuto asi waiziva kuti kunonamatwa Mwari. Saka tiri kuti isusu kunamata akuzi kwepofu bedzi. God's clarion call to worship is for both the rich and the poor, those men of influence, and even those vanotariswa as marginalized kana kuti vari kumaperipheries esociety. Na ivovo vanokokwa kuverengwa. Hino mkuru weCandace uri kufamba uri mungoro, ndodzadziri Mercedes Benz dzemazuva iwawo. Uri kufamba ari mungoro, Bhaibheri rinoti waiverenga tsamba. Achiverenga iwo tsamba iyoyo, kwai Philip wakasvika, of course atumwa nemweya mutsvene, zvikanzi kumuranda weCandace, naye mukuru, sei unohwisisa here zvauri kuverenga? Mwari ngaavongwe. This man
was humble. Wakange akazvidukupisa. Haana kuita mawara akati ko ndikabereka sei zvinhu zvandisingabudi. Wakazvidukupisa pamberi pomufundisi. Akati ndingawa sei kana pasina munhu unodudzira. Kureva kuti uyu munhu wakaenda kumusangano wechechi asinganzwisisi gare zvaari kuindira kumusangano wechechi. Hamuna kutiwa. Ndiri kuti wakakumbira off neleave kuna head of state, akaipiwa aiaplya, akatora mari dzake dzaangaseva, akatenga chikafu, akaenda kunoatenda chechi asi asingazivi zvimwe zvakamukoshera mukunamata. Ndiri kuti nini, wakange maybe akatobhabhatidzwa, that is if there was any baptism that time. Wakange akatotevera kunamata zvainamata asi asinganzwisisi zvakakosha pamusoro pokunamata. Vanonyora vanoti he was a genuinely ignorant believer. Wanga ari munhu anga asingazivi asi ari genuine. He did not know the very sacrosanct principle of religion and religiosity. Kureva kuti zvakakosha zvokunamata wanga asingazvizivi. Saka ndiri kuti zuva ranhasi zvinogona kuti unge uri mukuru wekereke asi pane zvimwe zvakakosha zvausingazivi because yekuti unorava sei. Unogona kunge une chinzvimbo kukereke kwaunopinda uchiremekedzwa, dzimwe nguva uchidaidziwa kunzi mufundisi asi usingazivi zvakakukoshera kunamata. That's possible. Ndosaka Bhaibheri nhasi rauya richiti iro unorava sei. Rimwe gore ndakati ndichiparidza shoko kune imwe nzvimbo kumasvingo, ndikataura pamusoro pechidzidzo chaitaura pamusoro pokutenda Jesu nokubhabhatidzwa. Ndataura nomudhara waitarisa kutanga ari munhu mukuru. Ndazeya naye shoko, I spoke with him at length pamusoro peshoko raMwari. Patakapedza mudhara wakati, mfana, zvawataura ndazviwa chose endichokwadi. Blessedly enough taiverenga Bhaibheri rake ndokuti zvawataura ndizvo ndazviwa, asiwo mfana unondiudza here kuti ndisiye zvandiri kuita izvi kana kuti kwandiri kupindawo ndiinde kwauri kureva. Ini ndikati baba, ko shoko rati kudii? Ndarakatiteerera mfana, ndine 65 years ndiri mandiri umu, uye ndini ndakatotakura mari dzechechi ndokuratidzwa ndiro dzaidyigwa chirayiro chechechi zvikanzi nendiro dzechechi dziri pano. Mudhara uyu ndakamusiya achiti zvawataura ndazvifarira, asi handigoni kusiya because of the good explanations you've given. Saka ava vanhu havafanani semuranda weKandasi. Muranda weKandasi wainzwisisa kuti nemabhaibheri ekuchechi wake anawo nechinzvimbo unogona kunge anga anacho, zvose zviripo, but wakadecida kunzwisisa karavigo kebhaibheri kana kuti nzira yekuverenga Bhaibheri. Saka ndiri kuti kwauri muteereri, unogona kunge wakariverenga kana kuti wakaridzidza kuchikoro, asi ndiri kuti unorava sei? Gara pasi urave Bhaibheri, shoko raMwari. Munoziva here kuti maJudha vaiverenga pamusoro pemamessianic prophecies kana kuti zviprofita zvaitaura pamusoro pokuuya kwaJesu. Tingataura Isaiah chapter 7 verse 14, the virgin shall be pregnant, uchaita mwana. Tingataura pamusoro pana Mika, tingataura pamusoro pana Jeremiah, tingataura pamusoro pana Habakkuk. Zvose zvaiverenga vachiverenga pamusoro pokuuya kwaJesu. But mubvunzo wachiti kuvaiverenga sei Jesu paakauya? Vaiti vondonamata kumba vachitaura kuti Mwari tokumbira kuti Mesaya paanouya timubone. Vachibuda ipapo voenda kuchechi, vosangana naMesiyasi, votakura mawe vachida kumurova. Mubvunzo wachiti ko chavanga vachiverenga kuseni? Umwe munyoro unondifadza class unoti because they were not reading properly, they started to stone the subject of their morning study. Vaida kurova namatombo zvavanga vachiverenga kuseni. Kureva kuti mukutenda
kana usingananzereri kana kunzwisisa unogona kurarama kaupenyu kanochallenja zvaukuverenga. Zvaunoverenga zvinokubudza kuti izvi usingazi iwe wototi aiwa ini ndoda kuda izvi, but wamoverenga makuseni izvi namata uchidai. Saka tiri kuti vateereri munoverenga sei Bible. Munyori mukuru watinofarira achinyora mune rimwe bhuku unoti the reason why they did not understand the scripture, it is because they were absorbed in seeking positions among men till they forgot the great position that God had given them. Kureva kuti vakabatikana mukutsvaga zvinzvimbo pakati pavanhu kusvikira vakanganwa chinzvimbo chavakapiwa naMwari. Ndo chinzvimbo chipi? Chinzvimbo chekuteerera nokuverenga kwazvo Bible, shoko raMwari. Peter achinyora mutsamba yake 2 Peter chapter 3 verse number 16. Iyi yakakosha kuti tiwe kuti Petro uri kuti kudii. 2 Peter chapter 3 verse number 16. Sezvaanotaura munyadzi dzake dzose pamusoro pezvinhu izvi, madziri mune zvimwe zvikukutu kuzvihwisisa zvinominamiswa samamwe magwaro navasinganzwisisi nevasina simba kusvikira vaparadzwa. Kureva kuti kunogona kutoita munhu anoverenga Bible ominamisa vhesi orasha vanhu vazhinji. Kureva kuti ndogona kuuya pano ndotora Bible ndotoiminamisa ndotovhura chechi yakarashika. Zvinogonekwa. Ndo zvinoreva neshoko kuti kune munhu unogona kutora vhesi yemutsamba Bible, shoko raMwari, otovhura chechi yokuita mamai vakawanda, kana kutotovhura chechi siphoning coffers from the ordinary people, kana kuvhura chechi yokurashisa vanhu. Zvinogonekwa achishandisa vhesi. Hamuna kuzviwa. Ndoda kuti muteere kuti ndoda kupai muenzaniso uyu. Ukatora banga ukaripa bhinya, akaritora banga iroro unogona kuuraya vazhinji. Asi ukatora banga, of course, ukaripa doctor, yes, we assume it's a surgical, instrument. Ukaripa doctor, akatora banga iroro unogona kurapa vazhinji. Banga iroro rinogona kuponda vazhinji mumavoko ebhinya, rinogona kuita banga rinogona kuporesa vazhinji mumavoko akanaka. Kureva kuti Bible, shoko raMwari, iro randakabata kana rikabatwa namavoko asingazvidzori asingazvidzikisiri rinogona kubhinya vazhinji vorashika. Ndoda kuti ndikuzivisei umwe munyori wandinofarira atinyora mune rimwe page 38 unoti so many have been damaged positively through scripture. Kureva kuti kusaverenga Bible nenzira yakatangwa kwaita kuti vazhinji vapondewe nokurashika kukuru. Saka tiri kuti isusu mukuverenga Bible shandisa system inodiwa muBible. Ndeipi? Zvakanyorwa rini? Point number 1. Point number 2, zvakanyorerwani? Point number 2. Point number 3, zvakanyorwa kwadini? Time plus circumstances. Verengai Bible, shoko raMwari. Haikona kungoita imwe yandakahwa vanhu vachitaura kwai munhu akangovhura vhesi akazva kwai Matthew chapter 27 yakanzi kwai Judas wakatora tambo akanozvisungirira ndokuvhura naimwe vhesi ndokuwari chiti kwai naiwe ita izvozvo. Chinayo kuti Bible ratikuudza pane imwe vhesi kwai Juda wakatora tambo akanosungirira. Ndikaverenga vhesi ikati naiwe nainini ita saizvozvo ndokumhanya ndokunonga tambo ndokunosungirira. Ndizvo here zvaitaurwa. Aiwa, verenga vhesi ndiani wairehwa chiti kutaurwa. Line upon line ndo maverengere vhesi. Bible rinoverengwa sei? Isaiah chapter 28 verse number 10. Iyi ndoda kuti muiverenge mururimi rwechirungu ndo painobuda zvakanaka. Isaiah chapter 28 verse number 10. Bible rinoverengwa sei vateereri so that tigoziva maverengero anoverengwa Bible. Verse number 10 inoti for precept must be upon precept and precept upon precept, line upon line, line upon line, here a little and there a little. Ndo zvinoverengwa Bible. Kwai precept upon precept, chirevo pamusoro pechirevo, line upon line, mutsara pamusoro pomutsara, apa zvishoma nepapo zvishoma. Ukatafunga kamudzidzisiro kaunoda kuita, wanawo vhesi muna Genesis inokusapota, owanawo imwe muna Leviticus inokusapota, owanawo imwe muna Malachi inokusapota, svetu oenda kuNew Testament
owana imwe muna Acts, owana imwe muna Jude, owana muna Revelation. Matthew 5, 6, 7. Utaura kuti it's a solid sacrosanct message that you found. Haikona kungowana vhesi 1 paichokudya chipisi. Munhu wotomanya nevhesi rimwe zvikanzi towana dzidziso yekuchokudya chipisi. Unoverenga sei ndio mubvunzo. Unoramba sei ototi hayo takuponeswa nenyasha otosimuka munhu otomanya nevhesi iyoyo autoti hayo murayiro wakutina takuponeswa nenyasha. Unoramba sei ndio mubvunzo uripo. Vazhinji vanoramba mavhesi vachirashika kuti chii chaitaurwa kana kuti chii chiri kutaurwa. Rukoko rwangu vateereri, kana usingarwisisi, ndosaka Mwari wakazodza vafundisi namaelda navanhu vanodzidza shoko raMwari vakatendeka kuti vakatsanangure. Asi chokutanga chinotsanangura zvakanaka shoko raMwari namata usati watanga kuverenga. Saka ndiri kuti isusu kana tiverenga Bhaibheri shoko raMwari ngatizivei kuti chiri kuitika. Rungano ruri kutaurwa, I don't know how true or false the story is, but ine chidzidzo chainacho. Torinotiyo kwai kune mumwe muzvina business, a business person anga ana procurement manager waitenga zviro zvekutengesa pashop pavo. Saka mukuru waitumwa achienda kunyika Dubai, China nedzimwe nyika dzine mawares akawanda okutengesa. Saka waita kaenda, nyika dzakaita saidzodzo dzine constant economies, kureva kuti price inogona kungoita $1 for a year or even $2 for 4 years or even $1 for 7 years zvogara ipapo. Saka zvaizikanwa kuti mchinda waitumwa achiinda achinotenga. So this other time there was a sharp increase in the price of commodities. Kwakakwira zvinhu. Iye anga agara atumwa kugara kuchinda unotenga izvi, chinda unotenga izvi, chinda unotenga izvi. Iye ndokumanya, ndokusvika kuya ndokuona price dzakwira, mtengo zvikupukire, mtengo yakwira zvisina miro. Kwai ndokutuma message kuna muzvina business zvikanzi prices have gone up. Can I buy? Hanti mazvo here vateereri. Ndokuti prices have gone up. Can I buy? Muridzi webusiness ndokuvhunduka kuti prices akwira saka munhu ngaarege kutenga. Ndokuresponda ndokuti no, price too high. Saka uyu procurement manager ndokuvhura message tongoti yakairi WhatsApp ndokunzi no price too high. Haana kuverenga akadzikama kuti no, price too high. Iye wakangoti no price too high. Akafunga kuti kureva kuti hakuna price yakakwirisa. Saka ndokusimuka ndokutanga kutenga. Ndokudzoka nezvinhu zvishoma. The owner of the company ndokuti zvino shamwari ndakakutuma kuti no price too high. Kuti aiwa ndiwo wakatuma message chiti nditenge here zvinhu. Ndokuti aiwa mutengo wakakwirisa. Zvino zvikazi ndaona sekunge wati iwewe hakuna price yakakwira. Basa rikapera ipapo. Rakapedzwa sei basa? Nokuti haana kugona kuverenga sentence yakanyorwa nomuridzi wecompany. Unorava sei? Munoziva here vateereri kuti kune vanhu vazhinji vanoverenga shoko raMwari asi vanorashiwa naro. Ndosaka shoko ukaverenga muna Matthew chapter 7 verse number 21, 22, 23 inotaura shoko rokuti vakawanda vachauya kwandiri nezvibayiro vachiti ivo hatina here kuita maminimini nemaneji nemabasa makuru nezita renyu. Taikunamatai henyu, tainamata, taidaidza zita renyu. Kwai ndichati kwavari handina kumbokuziva. Handina kumbokuziva. Mubvunzo wachitiko ko havana kuzikanwa sei ivo vainzi prophet so and so. Ko havana kuzikanwa sei ivo vainzi papa, father and so forth and so. Ko havana kuzikanwa sei ivo vakatakura Bhaibheri rakakura sei. Unozikanwa not nekuti wakatakura Bhaibheri. Unozikanwa nekuti unoverenga Bhaibheri kamuverengero kanodiwa Bhaibheri. Ndofunga apa patsetseka. Saka pane mavhesi akawanda anorashisiwa navanhu. Mamwe acho ndana Acts chapter 10 verse 9 to 18. Panotaurwa vision yakaonekwa na Peter pamusoro segregation yanga iripo pamazuva iwawo pakati pemaJews nemaGentiles. Because vhangeri Jesu achitaura
achienda kudenga mabasa chapter 1 verse 8 and 9 inotiya muchaita zvapupu, you will be my witnesses in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and to the end of the world. Asikamfambiro kaita shoko pane stumbling block yanga iripo yecircumcision. Saka vanhu vaitenda kuti kunzi unzi watenda unofanwa kunge wacircumciswa. Asi Mwari akada kuratidza muono kuna Peter kuti aiwa ivava vamaiti vakamhora maGentiles ndavanatsa. Saka Mwari sezvo sometimes anotsanangura zvinhu mumaono nemuvision, ndokupa Peter vision yeshiti yakauya yakarerekwa pama4 corners ine mhuka dzose dzakasangana, ichimirira maIndia, ichimirira varungu, ichimirira maJews, ichimirira isu maAfricans. Ndokubuya vision. Peter ndokunzi baya udye zvikanzi naPeter aina handisati tambodya zvakasviba zvakadai, which means Peter waiziva in the New Testament dispensation. Peter waiziva kuti hazvidyiwi. Mushoko ndokuti ayo usadane kuti chakasviba chandanatsa chakasviba. Just after those sentences unowa shoko rekunzi kwai shoko rakauya zvikanzi enda unoparidza kuna Cornelius. Cornelius was not a Jew. Saka chakapa Peter simba rokuti aende kunoparidza kuna Cornelius ivision. Mukaverenga kuna 10 verse 34 Peter unotopupura kuti zviro kwazvo ndinotoona kuti Mwari azi mupatsano wavanhu. God is no respecter of beings. Kureva kuti vision iya yanga sikuti chibaya udye, yanga yekuti hakusisina kupatsanurwa pakati pavanhu pamusoro peganda, because chose tiri vana vaMwari togona kutenda pamusoro pokutenda kwatakadaidzikwa. Matthew chapter 15 ndeimwe futi inoracha vazhinji. Kwai vadzidzi vaJesu 15 verse 1 to 11 vakauya vakatanga kudya vasina kugeza maoko. I believe vakakanganisa. They had broken health laws, not religious laws. Vakange vadambura mutemo wezveutano. Hatisi kuti kana mana mata takai kudya musina kugeza maoko, hazvisiri zvototaura. Tiri kuti isusu vadzidzi vamheno kunge vanga vazvara zvikuru kana kuti changa chaitika. Asi Bible inoti vakadya vasina kugeza. Just down there kwai vaFarisi ndokuya zvikanzi vari kudimbura murayiro wamadziteteguru wokudya vasina kugeza. Zvikatoda kuita problem ipapo huru, a religious contention. Yes, they were supposed to raise a health concern, not a religious concern. Vanhu vazhinji vovhoti pana verse 11 kwai nokuti hayo chokudya chinopinda munhu chose hachisvibisi asi chinobuda munhu. Saka Bhaibheri rati chidyayi zvose. Unorava sei Bhaibheri? Ndomubvunza ko Bhaibheri kana uchivara unorirava sei? Bhaibheri shoko raMwari riri clear. Vanhu ava vaidya vasina kugeza. Yanga isiri nyaya yereligious concern. Saka pakuverenga Bhaibheri shoko raMwari ndo panorashika vazhinji. Saka tiri kuti isusu question yairaiswa paya was of a health concern kana health nature and not a religious concern. Saka ndo confusion inoitika vazhinji. Saka Jesu paitaura kuti chokudya waiziva kuti haasi kutaura nemaDown syndrome kana nevanhu vasingazivi, waitaura nevanhu vaiziva kuti chekudya chii. Ndo saka wakati chekudya saka wakazvisa pachena because they knew kuti chekudya chii. Matthew chapter 16 verse 13 ndeimwe inokanganisa vazhinji. Kwai Jesu unoti iwe uri Peter, padombo iri richavaka kereke yangu. Unorava sei? How Jesus established his church upon Peter, a fallible human being. Ko Jesu waigona kumutsa sei kereke yake pamusoro paPeter, munhu unofa zvake. Kana Jesu waigona kumutsa church pamusoro paPeter, kuenda vapaseri pacho obvoti get behind me Satan. Uya munhu wanga achinzi nchamutsa kereke pamusoro pa wakunzi Satan. Pamusoro pacho wakutoramba Jesu wacho zvikanzi handimuzivi achiramba katatu. Saka ndodombo iri kurehwa. Hazvigoni, it does not make sense kuti zvinji Peter wakamutsiwa kana kuti ndodombo rakavakirwa church kwai wakapiwa makey. No. Hazvirevi kuti tinoti this is Peter's key. Key yakapiwa Peter ikey yeshoko raMwari. Shoko raMwari ndo key inovhura pane rima ichiunza chiedza. I would have read Isaiah chapter 22 verse 22, Isaiah chapter 33 verse 6, Luke chapter 11 verse 52, Revelation chapter 3 verse 7 kutsanangura kuti key ishoko raMwari. Peter was an ordinary table. The church was built upon Jesus, the solid rock. No saka Paul achitaura pana Roma chapter 9 verse 33
2 verse number 178 unotopupura kuti iro dombo Jesu Kristu ndo pakavakirwa kereke sangano raMwari. Saka tiri kuti isusu kuverengo kweBhaibheri ndo kwaita kuti vazhinji varashike vachipesanisa mavhesi vachirasha vazhinji. Garai pasi mudzikame mufundisi, mudzidzise zviri mushoko, musaminamise mavhesi, musatsinzine pane mamwe mavhesi. Garai pasi bishopu, mudzikane muvenge Bhaibheri, mudzidzise vanhu zviri. Erida garai pasi mudzikane muvenge Bhaibheri shoko raMwari. Naimi muparidzi, imi gosa, garai pasi mudzidzise shoko raMwari sezvarinoreva. Vhesi yedu yekupedzisira yatichaverenga pamusoro wokuti unoverenga sei. Tichaverenga Samuel wechipiri chapter 12 verse number 7. Pane nyaya inorasha vazhinji kana vanhu vada vakadzi vakawanda vanorashika zvikuru pane nyaya yaSamuel. Asi Bhaibheri pane Deuteronomy 17 verse 17 inotusa zvibonganidzira vakadzi vakawanda nokuti ucharashika. Iyo vovhotaiwa Dhavhidhi wakadzi uchapiwa vamwe vazhinji kana uchivada. Saka toda kutarisa kuti vhesi inoverekwa sei isati yarasha vazhinji. Bhaibheri rinotiwo Dhavhidhi atora mukadzi waUria aita chivi. Kwai aita chivi ichocho, Nathan wakauya kwaari akasvika akati mukuru akataura chiwawa kwanga kune munhu angane makore akawanda akatora kune munhu angane kwai wana akaita zvose izvozvo. Kwai Dhavhidhi akatsamwa akati munhu iyeye ngaarangwe. Kwai Nathan akati ndimi mambo makaita chinyangadzo chakaita ichocho. Dhavhidhi akati ndaita zvivi ndakanganisa muprofita ndokuti kwaari. And Nathan said to David, thou art the man. Thus says the Lord God of Israel, I anoint thee king over Israel, and I delivered thee out of the land of Saul. Verse number 8. And I gave thee thy master's house, and thy master's wives, and thy bosom, and gave thee the house of Israel and of Judah. And if that had been too little, I would have moreover have given unto thee such and such a thing. Kureva kuti wegona kupiwa vamwe vakadzi, kureva kuti wegona kupiwa imwe mari, kureva kuti ndizvo ero zvinorehwa. Common sense is very necessary. Chii kutaura kuda kupa muenzaniso. Ini ndikaita shop pandinotengesa magroceries, ndikasiya shopkeeper otengesa zvinhu zvose, ndobva ndomuchengetesa $5,000 ndobva chengeta mari iyi ndichauya ndozoitora after 1 week. Saka oichengeta otengesa zvinhu zvose, ndobva ndouya ndobva ndokuudza kuti no, storekeeper wangu unoba maminzi, unoba maswiti, unoba zvinhu zvose zvidiki maswiti, maminzi, unongoba chino didi. Ndobva ndozvibhilivha ndozvona kuti for sure uri kuba maminzi. Ndobva ndoti nhai shamwa, ndakakupa $5,000 kuti undichengetere. Ko kana unondibirei maswiti aya? Ko kana yanga iri shoma ndaigona kupa zvinhu zvinhu. Saka chii chandiri kureva kana nditaura zvinhu? Ndiri kutaura here kuna storekeeper kuti nekuti wakaba maswiti waifanirwa kutoba ne$5,000. No, hazvisiri zvo. Ndiri kuti ndakakupa responsibility yakakura yekuchengeta $5,000. Ko zvino zvaunoba maswiti zvinhu zvidiki, ko izvi zvimwe zvikuru uchazvichengeta here. Saka Mwari aitaura kuna David kuti ndakakupa vakadzi valate so kuti vachengete. Waiti kwaari ndakakupa vakadzi kuti vachengete nenzira yakakwana. Ko kana uchitora mukadzi womunhu akatoroorwa, ko izvi zvirikadzi uchazviponesa here? That's what technically God was trying to say today. Saka vanhu vazhinji vanogona kunzwisisa shoko irori, vazhinji vanorashika. Shoko ukaverenga even 2 Corinthians chapter 6 verse 17 inoti kudai mavari kureva nyika yakaipa, kudai mairi musabata zvinhu zvakamhora kana kuti musabata chinhu chakasviba. Munhu unoti kwai panonzi musabata chinhu chakasviba. Unoverenga sei? Ndo mubvunzo wandiri kutaura. Saka tiri kuti zuva ranhasi hama dzangu navateereri, chimbonamatai kuna Mwari kuti Mwari tidetserei. Each time we sit down to study the word of God, Mwari atipe mweya mutsvene wake okuti tinzwisise. Shoko rinoti kuna Revelation chapter 1 verse 3, wakakomborerwa uyo unorava. Revelation chapter 22 verse number 7 inoti wakakomborerwa uyo unorava. Wakakomborerwa ndeupi? Ndeuyo unorava nenzira yakatarwa. Munamato wangu nguva inoi kuti wose muteeri panzvimbo yose tenderere ave munhu anoverenga Bhaibheri nenzira yakatarwa. Dai Mwari atiitira zvakanaka,
dai Mwari atikomborera tichada kunamatirai kuti murakutire zvakanaka agokudetserai kuti each time you sit to study the word of God pausinganzwisisi Mwari akuzarurire. Chose patinokwanisa patiri ngatitsindireru tiite munamato. Mwari wedu uri kumusoro kudenga, tinokutendai nokutipa shoko rakakura rekuti tinorava sei. Tinokutendai zvikuru nekutipa Bible shoko renyu rakanga rakachengetwa kwenguva yakapfuura, rakavigwa, richipondwa, richipiswa, richirambidzwa, asi imi makarichengeta risina kuchinjiwa kuti rigoponesewa uyo neuyo neni mutereri. Tiitirei zvakanaka panguva ino kuti patinoverenga tese tizarurire zvataurwa neshoko. Chero tikaita zvinzvimbo saCornelius tibvume kusiya tigotevera shoko. Chero tikaita vanoremekedzwa kuchenjisa Nicodemus naGamaliel tibvume kuremekedza shoko. Chero tikaita vanhu vanokudziwa mumafinancial offices, tax offices, government positions panotaurwa shoko renyu tibvume kuchengeta murayiro wamunoda. Simbisai vakateerera vose mugotiitira zvakanaka. Tinokutendai Jesu nokuti ndimi musiki wedu, muzita nemuropa raJesu Kristu tinonamata. Amen. Tipe Biberi nyenyezi yapimwa vafambi vese kutungamira zvampupuri zvozvisingazodzi nikujekako kunotipenyera. Tipe Biberi mashoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Tipe Biberi apo ndatambudzwa ngezvitema neurombo hwazvo. Tipe mazwi Jesu ataura kunditondedza aripo pedyo. Tipe Biberi mashoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Tipe Biberi ndinofamba naro rindireurenge zvakaipa. Vejeweru poneso munedi vakundipangidza nzira kudenga. Tipe Biberi mashoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Tipe Biberi mwenjewe upenyu usingakunine wakanaka. Rindiratidze rujeko rwaJesu rindione sembiri kudenga. Tipe Biberi masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Tipe Biberi masoko machene
tinotewera kujeka kwaro zvikombedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Shoko rakanaka kunesu wafambi apo tinoenda pasipo asimuponese achazouyase kutora umambo wakewo. Ariku hoya nekukasika Yesuze arikudzoka newafambe wake wachazotora apo Jesu ouya. Makuwa ekare apo wanorara wafambe wakafana Kristu wachazaruraze wanu wanomuka wachapona pamwe na Jesu. Ariku hoya nekukasika Yesuze arikudzoka newafambe wake wachazotorwa apo Jesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga tichayimba nekuponeswa waponeswiwo wachava pasi rese vanamate mambo wedenga. Ariku hoya nekukasika Jesuze arikudzoka newafambe wake wachazotorwa apo Jesu ouya. Haleluya, amen, haleluya, ekudawira tichasvika namata simira kufaradakara topfeka mbiri yekudenga. Arikuya nekukasika Yesuze arikudzoka newafambe wake wachazotorwa apo Jesu